kana winti iwe ndiwe uyu aita kudai so uri ndiwe uyu apa pwa yacho kana gudo 1 rikadya mumunda kunonzi makudo adya, saka I want you guys to understand me. Makadi muri yeZimbabwe zita rangu ndinonzi Tete. Alright, tati titaure nyaya yanetsa. Isu maZimbabweans anzi taita mbiri yekunwa. Kotonzi you smell like a Zimbabwean. Kana vakakuona kazhinji kachona ukatoona kotonzi oh, you're Zimbabwean, I didn't know you, cause like tatova nelabel. Isu maZimbabwean tatova nelabel rekunzi kwa isu tinonwa dekita tinofunga tironeka smell kedu. Ini ndandibvi kuHarare, ndinobva kuMidlands, saka tinoti ziya utwali namaZimbabwean liyanuka, liyagenqa kakhulu futhi liyanuka. Ndo nyaya tati tiyo tizotaura. Saka we need to talk about this. I thought we were going to speak in English so that everyone could understand, but now if we speak in English anditi azvizonyatso zvakanaka, because family meeting, this is a family meeting, saka rikaitishandisa chishona ndoziva kuti line rikhulumisa indebele liyakwazi ukuthi lizwe into engisholo nevanotora chitonga. Everyone is going to understand this whole thing. This is a family meeting. Let's talk about this, guys. Kwanzi isusu maZimbabweans Tanetsa nenyaya yekunwa dikita. My husband always say dikita, so that's why I'm saying dikita, but it's actually ziya. Hanzi maZimbabwean Tanetsa nenyaya yekunwa ziya inema here. Ndoda kuti tite so ngatingotaura nyaya as a country. Nyaya ingatitaure as a country. Inini andisi kuzvibvisa. I'm not actually removing myself from this, because I am also a Zimbabwean. And I am also a Zimbabwean. But maZimbabwe guys, tivari kutinyepera here kuti tinonwa ziya. Inema here kuti makwapa edu kwaya anonwa. Ndoda kukuudza nyaya mbiri. Nyaya mbiri dziripo ndoda. I'm going to come up with a solution tinayo iri very simple. I'm going to come up with a solution. Kuneva vanotuka on this platform, darlings. We don't do that. We are building. We're trying to build each other for the positive. Here we want positivity. Kana muri team rinotuka, I'm sorry, darling. Go and find other platforms. Not here. We don't do that. And the mukatuka, people will come for you. And inini, I'm not in a position sekutora kwandaita kuti inini andisi kuzvibvisa nditori muZimbabwean. Saka ngatitaure kwai gudo rajika mumunda. Saka makudo, mazimbo kwai muri kunwa dikita, mazimbo kwai tiri kunwa dikita. Alright. On this particular day, I received a guest. Guest uya paya arikubva kuZimbabwe. Unyatsowa kuti munhu haasi kunyatsonwerera, munhu anenge ane mari chaizvo. Guys, mune mari USD paya. Team Zim, one thing about you guys, you've got money, you got some money. What is this mari? So South Africa tell story na mari paya. Munhu atouya paya. Munhu ari kunwachi? Ari kunwasiya. Ndikati ko ndatomuka kama kusendika ndati demabata nepapa. Oi, zvika aiwa handishandisi iyoyo inini ndinongospraya. Ndatoya nesimbi dzacho. Munhu anenge ashoti aiwa nditori nechi iwe ndiani, this is Jojo money. Nditori neJojo money. This is Jimmy Choo, baby. Like we are talking about brands here. Ndina Jimmy Choo ndine apa ka 3.4 cup. Ka 3.4 $150 $200 up. Paka $100 aka Jimmy Choo, I think it's $100. $100. 15 rand. Mrukunzwisisa. This is 15. If it's expensive, this is 20 rand. Indikati ingadai madi torai batai nepapa svika aiwa nditori nesimbi dzangu musandinetsa handitori right. Ndikati alright, zviri right, tiri kuzvinzwa aiwa zviri right. Ndobva vabaisa zvavo ngirikini yavo, ndobva vabuda mubvainda. 30 minutes later, a friend of mine visits. Akapinda akati mamuno muri kunhu. Ndikati ya ndingagodi, muri kunhu ya. Saka guys, kwatiri kuenda ndekweudai so isusu zvechokwadiwo hadzisi nhema. Pane vamwe veduwo, pane gudo 1 tikuda meeting, family meeting ndiye gudo 1. Nekuti ndikuziva kuti you guys in the UK, you are slaying, you are laying them wigs, you're smelling nice, guys. I know that. I know that some of you guys, even in Zimbabwe, you're doing it right. Asi pane vamwe vedu
vari kunwadikita ende vakoma vedu. Do you know kuti even my husband he does, like, my husband is diesel mechanic. He does really basa rinorema, and even if you see him, be like, hey, this guy works very hard, but not on a day yaungamunzwa chinzi kwai ari kunwadikita. Zvinhu zvingori simple and straightforward. Guys, grooming tips handizivi kuvarume kuti makazvita sei, asi usipataenda kufashion and fabrics taitodzidzisiwa grooming kuti keep your nails short, comb your hair, shave. Unowana munhu mukombi. Guys, handidi kunyepera. If there's ever a difficult thing for me to do, kuti kana ndaenda kumusha, especially kuZimbabwe, kana ndaenda kuZimbabwe ndokwira kombi, unowana windi aita, unowana windi iwe ndiwe aita kudai so uri ndiwe uyu apa yachona ine vhudzi riya harisiri white, rane zvimwe white. Why? Because it's hot. I know kuti Nivea inogadzira ma antiperspirant ane akatonzi for African climate because it's hot. Handiti saka tiri kuti isusu grooming, this is a very simple thing that we are talking about. Zvataita ku fashion and fabrics handizivi pamaenda ku metal work neku agriculture hamuna kudzidzisiwa zvinhu izvi. Just cut your nails, basics. Cut your nails, comb your hair, shave. Kudobvisa varume vazhinji. I know a lot of men vanowana vane mazifu dzakadai. Don't come for me. Even muma newspaper chaiwo muma magazine, if my models are chirume, it's very normal kumona nemazifu. And you know, guys, we have one simple solution to our problem as Zimbabweans, as a country. Roll on. Comment yakanzi vedu we vatete ukana zvichidhura hatido afford. Ndikabvunzwa saka Colgate nasika yamuka ichita 20 rand, ndombozoti Colgate inoita mari. Kana zvikanzi Colgate yakuita 50 rand, ticharengere kutenga Colgate nekuti kwa yakuita 50 rand. There are certain things that are essential. Every month, guys, every month ingotengawo Nivea yako. Every month ingotenga shower to shower. Kutoni ma brands are even very affordable. Ekuti pamunotenga ma groceries enyu na mai. Ingoti pamunotenga ma toiletries enyu ndo zvenyu zvikuzi kuti in other cases we just kungotora inonzi kungotora kamugondi kaidu ka green ka ndiko kwai mugondi ndakaona chimecho chakanzi mugondi chaka mugondi green bar rakanzi ndo sipo yogesa, ndo roll-on, ndo mafuta, ndo yekugesa, yekuwasha mubathroom. But I'm saying, pamunotenga mafuta alright ekuzora. Tenga iwo roll-on. Fawanda vari kuenda kuboarding. Let me tell you, inini pandakaenda kuboarding. So I went to Chezia Gokwe High School. It's a very beautiful school in Gokwe. No? I went to Chezia Gokwe High School. We get to go to Chezia. It's very hot. Kwai pisa, kuno pisa kugokwe. It's hot. It's a very beautiful pari mabaraki. Then they were turned into a school. But manje, tashuka uchikoro kuyaka. Makuseni njiba ku hostel. By the time, by 7:30, shit yangu inenge yato white. Ine ndaishaya kuti ndiite sei. Ndizore ichi. At this time, tata tiende ku fashion and fabrics kuya. Asi yangodonzi cut your hair chichi. Asi iri soko iri. Gospel iri. Harina kusvika. Kuti ingoisa antiperspirant. Makuseni. This smells nicer than this. Why? Because dikita rako kana ukabuda ziya. Guys, ndakatende kwenda mune ku Harare ndakuti dikita. Kana ukabuda ziya. Richa overpower ichi. Manje chifunga kuti ziya rako riya vamweni futi hamutomwi mvura. Ziya rako riya plus Jojo Amani zvikasangana. Zvinoproduce inonzi an offensive smell. Murikuwa? An offensive smell. Ndoda kukudzai munhu anondibatsira panapa anocleana panapa anotondibatsira zveshuwa. I really appreciate it so much. Vanobatsira, vanocleana, vanoita zvese. Asi vane kamwe yakari offensive. Kekuti unoti naye Mwari. Izvo zvindati ndichavabvunza, but unoshaura kuti unovaudzawo sekuti ingadai mangozorawo roll-on. Izvo zvari zvavari kutsvaira varimo havambondiwa. Ingadai mangozorawo roll-on vedway. Hadzisi nhema. It's offensive. Hazvidi kumoza here kuti chero wakachena sei. And ndoziva kuti most of you guys muri madoctor, muri malawyer, muri machichi, you've got very good jobs. Asi kana uchika pabasa chinowadikita. Ngeke phela guys, ngeke. If no matter how, like, you know, for me, okay, let me move to the back so that you can see me very well.
Ukupai this elegance look kuti she looks elegant akachena but kana ndichazosvika mai ndikasvika pamuri mowa kuti mweya wado kanganisika zvinozo elegance yaichaoneka hapachina elegance as a country soko rangu rimwe chete apa 15 rand. Do you know kuti ukangoisa ichi chete ichi ukangoisa ichi usina izvi zvose zvinodhura izvi ichi che 20 rand ichi unoswera uri right chero endoza kuti video inoika iri kuonekwa nemunhu like iri kuonekwa nevanhu vari pama different stages of life, also people with different professions. Pane mabhiridha chaiwo, pane vanoshandawo mudzimba, pane malawyer, pane chitine mabasa akasiyana siyana. Mukusiyana kwedu kwese uri bhiridha uchienda kunoita dakaboy mangwana makuseni ngomuka uizore chinhu ichi chero ukaibuda ziya ukazobuda iri handimona iri rekubuda iri harinhuwise iri handizivi zvakasikwa sei iri rekubuda iri harinhuwise iri handiti ndosoko rangu randangoitira kuti isusu as a country kwaita netsa nemunhu waziya ngatigadzirisei nyaya iyi handitika tibve tangoipedza finish and clarity. We're not going to be talking about this again. God, can we be known for other things? Tinozikana kuti we are hardworking, we are go-getters, we are what asi dikita of all the things dikita izvezvi takanowanzika eCanada iri kutotaura kuti mazimbo we are actually exempting you from writing English because you speak fluent English. Guys, you are fluent, you know how to speak English, but you don't know how to use a roll-on. Ngeke phela guys, ngeke. Don't come for me. In the comment section, can we just be kind? Let's learn to be kind. Let's address things. I don't know what are you guys going to say, but leave whatever you think mu comment section. Asikutuka. Iyo nyaya kutuka futi mazimbo. Manyaya kutuka. Guys, why do you like kutuka vanhu? Chaitaura. Bitterness. Especially kana mchiba ku blew up. Ndozo wati mazimba akawanda, especially ku blew up. Blew up ya inunzi Facebook. Munofarira kutuka vanhu. And you know what? Let me tell you one thing. Kana mchiwa pa internet anditi mchiwa mchizonyora because you have never seen me, you don't know me. Like most of you, like I assume kuti people are going to watch this video are people from my channel who know me, and then there are people who do not know me. Like it's your first time meeting me. You don't know me. You know nothing about me. Tseke siminor nenge green paper. Chaka. Dude. I want you to see something. Gadi kuratidza one chamusingasi. Camera yandiri kushandisa right now at the moment yakangofana iyi inenge yakadai. I can see here. Ndichirecord ndakatarisa apa. I can see here. I can see my nose very well. You understand me? I can see my nose very well. So don't come and tell me things that I know. I know kuti I've got a very big nose. So what? You don't know me. You don't know me. Saka, you don't know my story. Saka, and you don't know how did the nose grow. Because maybe ndakatoshogwa iri diki katanga kukura. You understand me? Saka musangoda kungovuya panapa. Mungosvika mungotanga kutukana nevanhu musingazivi. You don't know me. Mazimbo tine system yekuda kutuka vanhu zvekuti chakati. Ende pakutuka kwatinenge tichiita. I want you to know one thing. Pamunotuka vanhu paya. Zuva richivira handipatokanga mauti matuka. Moto ya motuka munhu yezimiro rako yezigotsi yechiptseke wakashata. Mubva maenda munovata. Pamunonorara paya. Munhu wamatuka uyanga achiverenga macomments atori munhu. She's a real human. Those comments, they really get to hear. Ndakambotukwa pa internet. Ndakatukwa pa internet on this particular day. Ndaida kuenda kunotengira mwana wangu madaipa. I have a small baby. Ndaida kunotengira mwana wangu madaipa kuitira kuti ndiri azokwanisa kana akurara. Ndakatukwa. I spent the entire day ndiri solo trying to figure out life. You know, people vanokutuka zvekuti vanokuvhiringidza zvekuti you don't even know who you are. Ndakazoti ndakurara ndikaona kuti mwana hana madaipa. Kutuka kwamunoita vanhu kuya hakungogumiri paFacebook, kunosvika mumwoyo, kunosvika munjere, kunoaffecta munhu, kunoaffecta self-worth yemunhu. Regai kuva vanhu vangori bita, vangori vanotuka. Roll-on, sarega utenga roll-on mazviwa.